vakomana pane chitiko chiri very touching chinobata vagari munyika yeZimbabwe chachiexposiwa vanhu vakomana vana majarajaros. Mapictures aaprovider anyatsogwadza zvekuti ukafunga kuti aiwa your relative akasvika achipinzwa pasituation yakadai anyangwenewe unozorora zvako. Sanapinda mashoko nemapictures anoprovidwa namajarajaros avanoti wasubscribe like turn the bell. Anoprovider these pictures amuri kuona aya ari kuti ndeye pamaternity ward yekuNorton Hospital. Amuri kuona ayo, amuri kuona the situation vakomana vangambotenderi kuti kunyangwe mudzimai wako kana kuti hama yako isvike paenvironment yakati anobudanyora achiiti maternity ward toilets at Norton Hospital. This is called the Second Republic. Is busy buying state-of-the-art vehicles for the president's office every year and for ministers, but women are giving birth in shit holes. Pana panoitaura chiti kunyange vakomana the ruling party vangambotenderi mafamilies avo, vakadzi vavo, kunyange nemagirlfriends avo kuti vauye vachigiva birth muenvironment yakadai, vachiti aiwa vanokoshesa state of the art, vachitenga mota, vachiita maroad rehabilitation kunyange zvavo vachizokasira kuparara, vachitenga mapalm trees kunyange vasingasodiridziwe achioma, vataura mashoko ekuti aiwa this critical situation must be addressed. Noda kwekuti aiwa akumborina munhu mupenyu angagiva birth aiwa mamaternity toilets akadai. Mashoko anoitaukwa pana majarajaros achiexposa the regime. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pecomplain yake. Pinda comment section medu, musangano subscribe or like, turn on the bell icon.